Ndai muri yeZimbabwe nekunditeerera mashoko angu aine zvese zvandichachema ndinongoti Mwari ndapinde mwana dzenyu. She cries, but she won't let her children see that she's broken and doesn't know which way to go, even though she says that it's okay, everything is gonna be fine. Silently she weeps to God. Makadi kumatimana enyika muri yeZimbabwe tadzoka zvekare pachirongwa chedu cheoutreach mumasvondo apfuura takashanya kumbare pambare musika ndopatiri patadzoka. Ndina hama dzangu dzandishanyira vakaona vhidhiyo yatakashare pano paPahasha TV vakabva vandibata ndevesangano reZiva Mwari Church ndizvo zvandiri. Ndina Yezvidhakwa panapa ndovanichambokupai tauya navo kuti vagosangana nehanzvadzi yedu yakati inotsvaga rubatsiro vane zvavauya nazvo, saka nichambovapo time kuti vataure. Yezvidhakwa. Thank you very much baba ndokunipa mukana kuti nditaure. Chikuru tatokurudzira inyaya yekuti Mwari paakatisika akatisika nemufananidzo wake, and atisika nemufananidzo wake akacreata munhu wanotarisira kuti aite zvinofanira kuti azowana ushe hwedenga. Isusu seChurch yeZiva Mwari recently formed, tane gore and half tamu system, and I'm quite happy to say that the country at large embraced us. Mamwe masangano akatigamuchirawo, and nesuwo tiruda kuramba tichishanda nemasangano akadaro, civil societies tokukurudzirai kuti tishande pamwe chete. Zvatakaona pamasondo adarikawo zvakatibata, and inini founder of the Church yeZiva Mwari, iriyo church yamuziva ichinzi ndeyezvidhakwa, ndeye vanhu vanomwa doro, ndeye vanhu vanobata-bata. Asi mukubata-bata ikoko, mukumwa doro ikoko, tiri vanhu vanohla Mwari, tiri vanhu vanogamuchira kuti Mwari ariko, because muBhayibheri makanzi imo pakutanga Mwari. So Mwari munhu kana kuti he's our creator, so in as much as him being our creator, we also have to honor him nokuita mabasa akanaka. As a church yeZiva Mwari takasvika kunzvimbo dzakati wandei. Kumbare being one of the places yatasvika nhasi, asi takatombosvika kwamasembura nekutenda children's home, tikasvika kuRushinga old people's home, tikaenda kuBindura prisons, tikaenda kunzvimbo dzakawanda muzvipatara zvemubindura tinoshanyirako. Asi chinyaya yokuti rudo rwakakosha, zvinonzi love yourself. Madiro unozviita iwewe ndio madiro unofanira kuita umwe munhu ari pasaiti pako. So mama, tauya isusu panapa, hatina zvakawanda zvatakabata o zvatakaunganidza. I don't want to promise you zvinhu zvakawanda zvatisingakwanisi kuzviitawo. I can't say kuti nhasi kana kuti mangwana ndichakuvakirai imba, neniwo ndikutodawo imba. So zvishoma zvatauya nazvo zvandatumwa ndakamirira Church yeZiva Mwari nevamwe vangu avo ndiyo kuti tingokubetserai nezvishoma zvatakabata. Thank you very much. Ndichati baba Shava, before we present tingotipaiwo munamato. Thank you very much. Gaiti namati muzita nemuropa raMambo Jesu Kristu, tinokutendai Jehovha wamasimba ose, tinokutendai nenyasha dzamatipa baba, tinotenda kunyanya neupenyu hwezuva ranhasi ramatipa maita kuti tikwanise kuona zuva ranhasi, uye neurongwa baba uho manga makatitungamirira baba kusvika pane ino nzvimbo yeMbare baba. Tiri pano nokutenda kufamba kwose kwataita
Ishe wamasimba ose ndimune makatichengeta. Tiri pano pambare baba pamusha wamai Jehovha wamasimba ose. Tauya baba kuzovaona baba nokuvabetsera Jehovha nezvatinazvo zvishoma izvozvo. Sezvo imi baba makataura mukati meshoko renyu mukati Ishe wamasimba ose munofanira kurangarira nherera, munofanira kurangarira chirikadzi, munofanira kurangarira nevakwegura baba. Tiri pano ino nguva yamangwanani ano. Tiri pano Jehovha wamasimba ose tinokutendai nokukukudzai muzita renyu neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen. Pari zvinezvi taumbokusiyirai mumaoko eZivamwari vachita hand over zvinhu zvavauya nazvo. Tinokurudzira vese vanenge vakatarisawo pachannel yedu, maviewers vanoteera chirongwa cheoutreach, makasununguka kutibata panhamba dziri pascreen tichikusvitsai muchisanganawo nehama dzedu muchitambanudza maoko. Saka over to you Mr. Twabi. Thank you very much. Ticharamba tichikurudzirana vese vanomwa doro muZimbabwe. Haisi nyaya yekumwa doro usina focus. Let us drink beer. Ndoziva kuti izvezvi right now mazara mumabhawa, mazara mumakona, mazara mumaofisi muri kumwa kabisira. Asi haisi nyaya yekungomwa doro tisingabetserani. Ngatibetseranei. Inini fine, I'm one of those guys who drink beer. Ticharamba ndichirimwa asi chiripo pakumwa doro. Ngatimwe doro tine focus, ngatimwe doro tine tarisiro yekuchengetedza vabereki, ngatimwe doro tine tarisiro yekuchengeta vana vechikoro, vakura, vakwegura. Mama, tauya pano isusu tina zvakawanda zvatakabata, asi baba mateburu ndachikumbira kuti musimudza saga iri mune zvishoma zvokuti muchabikawo muzuva ranhasi nemazuva mashoma ari kutevera. Then musaga umu mune hembe. Ndawa panapa kuti pane vana vadiki vandaonawo, kune hanzvadzi yedu iri pano apa. Makore ese amagara muri pano dai zvaibvira nyika ine vanhu vakabatana, dai musingagari pano, dai nebhurumende, dai mukoma vari pano, vane mari varipo munyika dzakawandisa, asi mari iyoyo let's channel it to a better cause in life. Saka mama, saka ndirori chikafu ndichochi zvishoma hazvo zvataunganidza sechechi yeZivamwari. Ndinongokutendai muri yeZimbabwe nekunditeerera mashoko angu. Aine zvese zvandichachema, ndinongoti Mwari ndapinde muhana dzenyu. Dai ndichikumbirisa aipe kugara ndokuchema kwangu. Kunditumira kuri kuita Mwari nhumwe vane chinangwa neupenyu hwangu. Nanhasi uno handinete kutarisira kuti Mwari vane chekuita neupenyu hwangu. Vatotanga kundiratidza kuti aiwa uri chinhu panyika, zvisinei uri munhu akashoreka, asi ndoda kuratidza simba rangu. Saka ndoda kungotenda muri yeZimbabwe, ndogotenda nemi hama dzangu dzakwanisa kuperekedza muchiita shungu yekuti aiwa mai ava vakataurawo zvavakataura, rega titeedzere. Haisi kuda kwenyu, asi ndiMwari ari kukupushai. Ndoda ngoti Mwari aramba akakusimbisai pabasa. Hanzvadzi dzangu, maita zvenyu, ndigotenda vandivigira. Musaitire inini chete, chero benzi rine nzara ripewo chekudya munhu. Maita zvenyu ana baba, ndinokutendai muri yeZimbabwe, murambe muchiuya. Maita zvenyu. So, right, in as much as we've done this, tinokurudzira vamwe vese vakafanana neni, vanomwa doro, vanosvuta fodya, ngatisvutei fodya. Hazvina kuipa, ngatimwei doro. Hazvina kuipa, ngatimwei tine tarisiro, ngatimwei tine focus kuti mune ramangwana kune vari kutambura, mune ramangwana tichada kubetsereka nawo. So, thank you very much Basha TV. Thank you very much vandiperekedza all the way from Yapindira kusvika pano pambare. Mama, tinokutendai. Chengetai vana vangu, chengetai vana vangu, chando nenzara